Inini varume chinhu chandaitisiwa metsi ndotochishaya ini. Haiwawo inyongono dzega dzega dziye. Ipapo kuna kuti chiwanguka haurive nhema. Patinenge tisikura tichiwokeswa metsi nematichaka. Mbona tofungira icho bozi naoka hapana karwani panombobvunza kana kosaini ruye pabasa. Vafana vangu, musati kana musina kudzidza muti kudzidza hakuna basa. Chikoro chakakosha boys dzangu kana mazogara. Munoziva here kuti mimi panoitika accident pai kuti vanotomezha kuti mota yange ichimhanya sei imetsi idzodzo. Icho zvoka zvotozikana newo wangu ukona kuti pamusika wangu pana pakapa handina kana metsi wane kusekondari kuti hanzi ndakamboishandisai ndotongoshandisa dzekupuraimari chi ndakainda ibata 1 peke matumbu plus 1 peke matumbu equals to 2 mapeke matumbu. Ukumaona maskandara achona manje. Inini varume ndakasangana naticho wangu metsika ndoda kumubvunza kuti iwewe musoro wako unomapomopomo here yokuti wakareka kupunzumuriwa ufungeba. Pythagoras theorem, quadratic equation, nyongono. Haiwawo zviri kushandei zvinhu zvese izvozvo muupenyu. Guys, mamwe mazheta achoka unenge uchida kunzi urodze njere waiziya kuitira kuti kana wazosangana kane machallenges mumaindustry room unenge uri innovative. Innocent kuita sekwacho innocent mwana wablazi wangu ndikatomusiya kuri shinga fucking rubbish metsi metakana musoro simple. Iwewe ndiwe usina musoro nechirungu chako chakabhenda ichocho. Aiwa kamukuru haikona kakona makamutaura chirungu changu chinenge chakabhenda. Iwe fesa kumwe ndakangobhenda unge ndo vakatsikwa negambutso ndombozviimba here. Watotanga so haikone kutukana varume nokuti kuro wako hamukoneba masuru muribe kutirena muribe njere muribe tetekerai varume. Inini cho ndakasiyira metsi kunze kwaitsvaka ivhorumu ipo paribe maspika aba. Aiwa zvaindikora ini. Ininika ndakasiyira paiva pakanzi 10 times 0 equals to 0. Guys iyo indonyenze fucking rubbish. Because amungati vanhu 10 tobva taitamisana na 0 tobva taona futi 0 vanenge vaenda kupisaka. Zvakaendwa boys. Rest in peace mathematics. Ini pakazonyatso ndikodobora chepo ndopokuti kwai 1/4 mudiki kuna 1/2 2 agoita mukuru kuna 4 chere. Aiwa izvozvo ka hazviko wangu ipapo ka haureve nhema samutoko. Boys inini ndakubaya hangu because ndikaramba ndiinemi panapa topedzisira tasumudzana. Ininika ndakazopera simba paipa zvakanzi 000 ndi 12 o'clock. Robhari kai iyo ndiononzi looting manje. Indakadichiwa pazvakanzi kwai 1358 ndi 2 to 2. Haiwawo zvokupenga izvo metsi chaimega varume ndadzida baka munai nyange makati kwai kana wafa kuti uigwe panoda metsi ndoti hangu pisai chitunhu nacho mukande muna chitora. Riri guru didirireiwo ini ndini chitoro ari masese didirireiwo ini ndini chitoro rekire guru didirireiwo ini ndini chitoro ari kasupa didirireiwo ini ndini chitoro apana anobvumirwa kudhakwa kana chifi